jepa live vana vachiona. Then you call that one your mentor. You call that person your mentor. Are you okay? Munano tuka mai vake kudzamai huroi, kudzamai uhure, tuka mai pakabuda napo, pana po iye. Guys. Ndiye munhu wamuri kuda kuzama kuti munje mutuze kwanzi muri kutukwa nake chichi nonzikecho. Muze kuti kwanzi nendati 4, undituke 3, uri daka boy wangu. Work for me, I want followers. Gandhi took every day 365 daily gaba life. Akasaba life ntuka nchumbaira life nini. Let's go. Kungothi unopenga ndi maisane benzi. Ndotokusiya so nasi ndandinewe. Ketina time yako iri kufamba. You are moving towards your grave. Wanyanya chingoma chakupaduka chaka Jesu. Chaka Mwari. Because uri demoni ndiwo wakatuma agent of darkness. Yakatuma pano pasi kuuya pano kuzoparadza vanhu. Izo zvoda kuparadza chipo manje wa mama wanyara ndinada ndazvivharisa. Hakuuyi chipo koko wa mama. Hakuuyi chipo ndazvivharisa. Nakudestroy vana every time, not destroy vanhu iwewe. Kuparadza vanhu every time. Daily unoparadza vanhu. Zuva roga roga kaswada Mwari. Unotsvaga vanhu kurekodha uchida kuparadza. Hauna pa unoboitawo peace. Kupi unotiza kuti peace iwe kumba kwako una peace. Iwe wacha una peace unogona kuitsa peace ndiani iwe. Skedere sokubhocha. Unoitsani peace iwe. Wanitsa peace. Tinokunyararira because techo lot unopenga. Kuti achipita mbasa guys asindinayi. Atigare pana kumuza usatoni tipa na ndikupinda mbasa atifambe nenyaya tiri tose mirai brand ambassador wa Meli nana Maititi nana Luza. Brand ambassador wangu wemahara anechandira. She works for me for free. Luzu man. Luzu rasketini. Va blog wa ya muri kufila say. How are you feeling? Ma blog ewa. Pay 5 minutes. Hey, blog. Hey, ma blog ewa muri kufila say. He's rejected. Mira, ukasaranda kushanda ndituke for you always. He's a rejected sacrifice. Akari rejectwa kana kukana tuke zvokunzwa ndikatsoko na Ketina nezvinaka. Munamwe Ketina akarambwa even ne bleach yekwamaijuju. Akarambwa kumenyeka makwati ndianga ndudze katsoko inini. Munhu anonotsvaga chipo wandaiwirana nayo for my years. Koti kafumata kutaura tese tichida kuenda kufunction tese achaita sei. Magara ari kumusana setoki zihure hozana akuna shau. Magara ari kumusana setoki. Wanga anoblicha zvitsoka zvake zvinenge tsangamidzi zvakasimbira musoro ngekerodzi kumata. Chupeti. Akuoneriwa timachi. Not stupid, stupid. No, para mono venga. Ninde gamu vai para. I'm the only normal person in that massive one. Mana. Muri poira. ambassador. Valendi zvise pamusoro apa pakona Vaus. Zvise pamusoro pa big screen apa. Zvise pa big screen apa Vaus. Ndaumboita commercial break muchana. Zvise pamusoro pa big screen apa. Sisi plus makavhura account yenye yakavhurika account yaisi. Iri pa private account yaisi. Sisi plus makavhura account yenye yakavhurika account yaisi. Iri pa private account yaisi. Sisi plus makavhura Guys, rakaenda manya pa ma shops kunta ndo muvero. Why is papa it? Alright, ndaona. Mekunda wo matishi soko mereke. Guys, nokupira mundi teverere vanhu. Munakanzi Vaus uyu. Munakanzi Vaus kana zvichita unogona undibvise apa. Mundisi ndakusatutu. Ini network yangu iri a bit slow, saka ndogona kutobaiza. Ndikada kuchinja maboxes.
but now I don't know what saying. Yeah, oh, Bamba Pasquita, Jesus. What I got ended up on a house. Na flows, do that too. Enough flows na house, guys. Literally, papo. Commercial break. Commercial break. Yeah, man, you know, tatu utareneza mama rasta pano tango utara mkomo wangu kanti vanda ita deflated, man. Nai. Ina zva weni. Izvi nizvatawira mama rasta yakuenda kwasisumene. Rega ndinotenga wine. Zvacho zvinostressa. What mama rasta? It's best ndiroya because it's too much. Pane zvimwe zvatinomufarira, pane zvimwe zvatisingamufariri. Chimuroyi chimfana cheche. Unoziva chimfana cheche chimugona manje kuacta saSatan. I've never seen munhu acta saSatan like that. Handi maiseka muchiona firimu iye yaRucifer. Ndakakuudzai kuti uyo anonzi Lucy. Mukati chii? Mukati Sabina uchiri kutamba. Kune firimu yemurungu uyo anonzi Lucifer wepaNetflix. Uyu kauyu Zimbabwe makapenga. Munogona Fambai guys, fambai pakanzi house. You follow your account, you can house. avo vari kuti svipa murume, you need to learn. Badai pakanzi house. Pana patirongani stobolosh 2000 exactly. Saka muri kuona kutuka kuri kuita musikana anonzi Keta achituka mukoma wangu uyu anogona kubata munyama nezvinhu zvakadaro. Yes, kunetsana kuripo, asi munhu akakurova mbama haudzokeri uchinobaya munhu iye nebanga. Ndizvozvo. Thank you. Uyu akatuka ka1 ka2 ka3 ka4 rikaindiroyi. Sumbi makalala dhafo seka keti masomera musanganiswa lada halaka shala balagya keti masomera ulaja balagya bali kudika. Guys, follow pakanzi house. Account pakanzi house there. Elena, Vala. please. Yeah, zvatoita so guys. Isusu tiri Elena account pakanzi house. isusu tiri Guys, tiri ma-ex-prophetess zvedu. Hatibvunzo kunamata too long. Zvatoitwa so. Izvi nezvi mukanoona live yake pane zvamuchaona nhasi unosho. Inini ndinonzi 777 kutaura kuti 7 days. plus time pakanzi house. Plus time. 21 days. Plus time. That's it. Kutuka munhu asina kukutadzira kunopisa munyama. Simple. Zvekuti kuroya zvika kwatove kudhara. Tese takagadzirwa naMwari pano. Hapana munhu ari bigger than God pano. Kana watadzirwa naSabina usabva wauya mutuko uchimuti svipa bishop, svipa murume and all that zvinonzi ndokwanisa kuuraya munhu ini. Mwari anenge achitokutarisa iwe unenge uchingoti wakawanda nezvigunwe zvako zvinenge zvimavhiena sausage uchitaipa kudaro zvinenge zvimabruvos. Asi the spirit inokuloketa. Tinobata munyama. Plus time pana house. Plus time pana house. Fine. Ngaregedza kutuka mukoma wangu zvakadaro, but mukoma wangu uyu akanatsopindwa nemukoma wangu, but uyu mukoma muBritish uyu. This is a lawyer case. Ende zveshuwaka even kutonza una mapepa zvako munyika ka ini ndaikashandisa kampani yakaka. Plus time pana house. Plus time. Ndaitotanga kuenda kwadhokta ndoti dhokta ndakutopenga ona indogara chikotukirwa mhino yangu ngeve vasingafeme. Imi maZimbabweans, why are you so shallow like that? Kutukira munhu bhodhi yake. KumaJamaicans hakuitwe izvozvo mani. KumaJamaicans shamwari zvimwe zvakadzi zvinotoita kunge zvichakuruma so unototi Jesus zvinenge zvitonzi zvimasista Plus ndosaka ndisingazviburitse fesi yangu mutange kundiwanzira amai madzove vada kuuya. Nai kumaJamaicans shamwari ka unenge uchitorespectwa. Vana sisimeni they are pretty girls kumaJamaicans. Munozviziva kumaJamaicans zvakadzi zvemagaro. MaJamaicans magara vanenge akati pako kunge akarohwa nemugwagwa. Anenge kakatoni kebhodhoro.
sisi vangu vanenge ndadzoka sisimeli ndataura nachipangasi kudayira foni saka ndazotopa Africom kuti ndifone direct call adayira zvikanzi ndiani ndikati ndiisisimai mazuva ndikati chipondoda kuti unditeerere ndauri mwana wamayangu iwoka utori munin'ina wangu handiti ndaenda kuplatform kwamain loads ndaona kune nyaya dzenji kutaura kuti nyaya iyi iteere mugadziswe nasisimeli namain loads vamunowiriranawo kana vachindidowo ini ndowe zvikanzi mukoma I respect you so much. As for today handisi kukwanisa kutaura ndakurara nezvo ngadai makatonzwa kuti ndakafa ndakabayiwa pamwoyo zvekuti handisi kukwanisa kana kutaura saka zvinoita here kuti tozotaura for now regai ndimborara ndizorore mafoni handisi kuda kudayira ndozvaandiri maimazove ini ndani mafoni aiwa ndikutaura zvaamai mazove vari kutaura kuti chipataro takarara haana kurara ari kwakete lavhu ndikudzoka ini ndadzosa mhinduro yandatataurira namain Louis saka ndozvaandipindura angonditi handisi kukwanisa kuti nditaure because handina kurara mungadai matonzwa kunzi nezuva pamwe ndatoenda ndabayiwa nemubayo pamwoyo ndikati no I understand zvinoitika but daitaita kuti tigadzirisane sisimeli is willing to help you and so is main Louis Sprobo Tete Masvanda. If you want me to join also ndinojoina tataura nemwana wangu marumu I think she's willing kuti titesei titaure zvikanzi for now mukoma I'm not in a good state and handirambe kutaura nasisimeli handirambe kutaura namukoma wangu Louis but ingondipaiwo nguva ndingoti nezuva ndakarwara ndikatobayiwa pamwoyo saka can we talk later ndikataiwa it's okay nokuti pandadonha paindadonha foni yapinda ndichienda ndichipedza foniyo chibva ndazoti ndanchidei kuzvibva ndatiga ndamufonere chipo anga asikadairi pandakredita £5 paadaira saka ndiwo reply yandadzoka nayo zvaataura zvako Thank you so much. Thank you. Alright, ini gaindidonesa. Manditi maita basi. Tona mangwana, tona uyafa mangwana. Okay. Kwedu tinenge tingona petinga kugala ichi. Vauzi chindisira sitclose pa big screen pauri papo. Swapa usisi sitclose. Ninge kaunde kanzi close. Pa screen yauri. Papano yauri so. Nanzi aramba kukwira. Zawo yakangipesa yakumapurisa good night. Vauzi swapa na flosi. Waende pakuri oende pazasi. Mama dada ndichinjire box message is close pa big screen. Pana Vauzi. Yeah, good. Guys, plus sign. Don't want to battle plus sign for now. Five close. Yeah. Let me tell about this thing. The battle plus sign, guys. They got some numbers. One follower, 2 coins. One follower, 2 coins. Yeah. This is the battle plus sign. Plus sign. The follower your account, you can see. Hanzi shida sina na mamarasa. Watichi kwanza uya kubi. Haya mazimba. Plus sign guys. Hanzi chifaramba je live angota hapa China. Je kutaura kozi yakumapuriza. Okay. Plus sign guys, plus sign. No, ese plus sign, battery plus sign. Battery plus sign. But papa no taura yenyu ndikwidzire one, kwidzai vanhu. Battery plus sign. Ndi follow your account iyo iri padhuze neni iri pahombe. Ini wachibokiya. Akasunga nabata juice, angati abata bread. Agonekwa. Panapa. Pana mapenzi pana.
proton yaramba kuibva agonekwa. Yeah, plus sign, guys. Munhu wese nibatire plus sign. Please, nibatire plus sign. Kutoroti ha sisi vaiswa munonzi mugate chemo kunyadziswa kutonhodzwa pashauruko. Ichaitika. Hanzi angokwira chipo anokwira isachi palife ndiye atomufonera. I think iwo chipa atongotaurirawo kuti zvonzvo asaita kunge anyadzisa Keti. Saka angoti inini handisina chekutaura chakawanda, toda kungodzura midzi. Ndo asara plus nyaya yamaoko emapurisa kosi Keti amubvunza kuti nyaya ndanzwa kuti nyaya iri kumapurisa ichokwadi here, zvikanzi nyaya iri mumaoko emapurisa. Saka abva angoti good night. Saka sisi vatonhodzwa zvavo zvanga vachiexpecta hazvizirizvo. Saka amagona zveshua anonzani Mama Rasta naChipo nga vachingonogadzirisa kuseri kuitira vavengi zvisaenderere mberi, nga vachingonogadzirisana kuseri. Chipo handitombofunga kuti achiri kuda zvenoise, kutotaurwa kwaitwa naSismail kakuseri kwatomutonhodza, saka ngava vachingoenda vanogadzirisa. Aiwa, ichocho ichokwadi. Chipa actor semunhu mukuru. I think nyaya iyoyo kubva yapedzisira nhasi achada kuinzwa, ngavanogadzisana kuseri nyaya dzavo dziperi. Kwizera akanzi hazvipa nazvini Kwizera. I think she was watching the live and Keti akati saka iwewe uri kutosungisa here munhu. Chipa bvangoti good night. Keti asara akasvava kunge roko bhanzi rekwaProton mai. vanhu vari panapaka. Good night mataurira muri kuita ka. Mataurira muri kuita good night ka. Vatongokata foni yake ipapo pasvara vanhu vakasvava kusvava chaiko. Ngai auya neviewers. Auya neviewers here Chipo. Aiwa hana chamboya nacho Chipo. Itori foni yako. Ndo viewers yandotaura kuti ataura zvinhu zvisina kureba, ataura zvinhu shoma just one word and aiwa aichamurise chaiye. Aiwa sisi Louisa makachibate ndima katochigwina Keti asvava vasikana we. Ndagadzira gosi rakanzi good night. Aiwa sisi Meli makapfenga pamberi nemi sisi Meli tinokudai. Sisi Meli tongo. Vana vaite mari Keti nari kudanzira kuti Meli dongo wemhino kati aiwa mhino iyoyo ndo yatiri kutotera bhabhai sarai nechiraifi chenyu ichi. Homi anonochiburatisa chaibva muofini pam obva agadzika pasi chopanyikira pasi chingu protonogadzika pasi. Plus sign guys, flows yapo papropa beach Airways yapo plus sign guys before we were. Hauna kuona saluni payanga yakuvharwa, munhu anga ane stress amana. Munhu anga ane stress kuti munhu haasi kuuya palife. Apa paatoita zvekutokrenga munhu kuti auye pakoko. Aiwa amukurenga shemu kana ipapapa aiwa asvava shemu. Inini hangu maonera ndazviita ndeyekuti pasenge pakutaurwa naye echipanga kutaurwa naye namai Mazowena naSismail aya ndo papa pauya kamusikana chikula. Saka I think uyu paataurirwa vanga vatonzwana nato tese atokula down. Saka panga pasisina need yekuti achienda anodurura uku. Even yeKeti vachatozotisona alright, saka kana wafunga kuti ndo zvauri kuda zvepeace, it's okay. Saka mimi manje zvamakuita panapa mune makubvarurisa Chipo manje futi mukutonge mwakuti akakukuchidzira kusaida mana.
Inzwa unzwe yaye. Andifunga kuti even chipanga chimboenda ini life yaketi mangwana zaitombackfire munhu adurura chichi hanzi anga achitoda but I think nekuzonotaurwa naye ndokukula kwavaita tauri saka kundiro kangoitawo mama rasta panapo. Aiwa Chipo ataura kuti zvoni ndanga ndichifunga kuti pamwe mama rasta kutuka kwavakaita nezuro imistake nhasi vacharamba vakanyarara asi abva angoona futi nyaya mama rasta iwaya mama rasta vari kungopopota chete saka Chipo abva angoti inini ndabva ndangomhan'ara kesi yangu saka handisisina nyaya namama rasta nyaya ndaisira mumaoko memapurisa Kate abva angoti sharp abva ndangomhan'ara kesi yangu. Hanzi ndairipota makuseni saka ndachitarisira kuti vambomira toona kuti acharamba achienderera mberi here. Kama marasta kakapenga kaita kuita kunge kari kuita manyoka yaye. Mama rasta uripiko. Vanhu ngavangowirana kuseri guys. Ngavangowitirana kuseri. Saka uri kufarira zvaitwa namama rasta. Mama rasta wakapenga. Pamberi devi mama. Hatizozvifarira. Iwe uri kuzvifarira. Si wewe. Satizozvifarira ese. Ya ukazonatsodocherechedza unotoona kuti Chipo anga asingadai zvinoizvo saka anga akamboita kubva nezuro kusvika this time akanyarasa zvanyanya kutaura stage. Saka havana kuonera ipapo chete. Pamasofa samuzisi. Asiri kuda zvinoizvo. Madheni hazvadzimo ndirisiswa amasofa sikana musandidaro handipenge. Ndoona kunge ushamwari wamama rasta naChipo ndehwekuti wekuudzana feya guys. Makambosei pakafona mama rasta first time vari palive vakanzi iwe hakuna kundibvunza zvemakuhwe vanenge vanonatoudzana chokwadi zvekudaro vanhu vaive kuti ndakakuudza kuti kanibvunze makuhwe. Aiwa inofanira kutongosiya matambo. Toda kuzovaona vakutotanga kutomhoresana mumastriti umu. Kazi Chipo aita madhoketi zvinofarwa izvo vanototaurirana zvotongopera zviriko. Plus aziya hake kuti vanhu ava vanga vari mashamwari aziya pekusiyira pamangwana. Chero munhu akadaisa kuti zvonzoramba wakabaya life uya because nanchiti ndakauya kunoko ndoenda kulife kwake ndouya kunoko ndoenda kulife kwake Kate anga achimusendera maaudio hanzi ane maaudio here akataurwa namama rasta nemapictures achimurekodha hanzi mama rasta vachirekodha Chipo paaita sei paairwara saka hanzi vane maaudio nemavhidhiyo kudidi saka vanga vachiti hanzi ndiri kusendera Chipo mavhidhiyo iyayo so that abaye life auye ajoine life but atimaona kamavhidhiyo tina hana information dai anga anayo ka dai Chipo anogona kuzvikontrola uyewe dai anga ari mumatobaya akabaya life kudhaya.